Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 pano patinokuzivisai zvirongwa zvakasiyana siyana muno munyika yedu yeZimbabwe. Asi ndakagara naGogo vane mukurumbira muno munyika yedu yeZimbabwe. Aiwa, ava vanorira zvekutodaro. NdiGogo Mavhu. Gogo, makadii? Ndofara zvangu, makadii? Tinofara. Tinokumbura mukwazise mhuri yeZimbabwe. Makadii zvenyu vana veZimbabwe? Matimana ese enyika ndinokukwazisai nemufaro ndichiti aiwa kusanganiswa neizvo zvivhitivhiti zvinondinga pano izvi. Right, muri yeZimbabwe mubvunzo watichabvunza wakasiyana newakambobvunzwa nevamwe kuna Gogo Mavhu. Veruzhinji vari kuona this video vanoziva Gogo Mavhu nekuti vanoremekedzwa neveruzhinji. Asi zvatoda kuziva kuna Gogo Mavhu ndezvekuti zvekubatsira vakazvitanga sei. Gogo, zvekubatsira vanhu makazvitanga sei ende zvakatanga rini? Ndingati zvekubatsira vanhu izvi kaizvi. Ndakazvitanga ndingati ndiri grade 7. Kubudirwa ndakabudirwa ndiri grade 3. Saka ndaa grade 7 ndo pakatanga nyaya dzese dzekuti infact ndiri muroti. Saka ndiri muroti kudaro, before kurota vaiona vabereki vandakura navo ndo vaitsanangura kuti unorwara. Saka zvaita senge ndinorwara nemamhepo, kuita sekuti ndine chimwe chirwere chavanoziva ivo chandisingazivi inini. Zvakare zvaidudzira kuti mukurarama, mukugara ndo upenyu hwandinotorarama. Saka ininiwo ndega semunhu ndaizorota kuburikidza nekunge ndarwara saizvozvo. Mukurota ikoko ndokwaizondidudzira kuti pane zviri kuitika pandiri. Saka mukurota umu ndaive ndichitya kutaura hope, dzimwe dzenguru unotya. Asi paizouya vanhu usiku vainge vari varoi. Saka vanhu ivavo ndo vaizonyanya kupa dudziro kwandiri inini uye kuvabereki vangu kuti chimbori chigere pamwana uyu chii, nekuti ndaiona varoi vachipinda umba. Saka vapinda umba inini vaizonditi kunonzi kukarara kunoitwa nemunhu ane mudzimu. Chaive chokwadi, ndaikarara zvechokwadi. Ndotobuda nemunhu uya kutonosvitsana kumba kwabva. Saka baba vangu vaizonditevera vozoona kuti zvechokwadi tinosifungidzira, asi ichokwadi munhu uyu ndiye ari kukonzeresa kuti mwana wangu adai. Saka zvinhu zvakatora nguva ndichingodaro, zvakatora nguva ndichidaro, asi zvakazondisvitsa pakuti ndaakuroteswa makwenzi, ndaakurota ndichitorapa vanhu. Asi ndikangorota ndiine vanhu, vanhu ivo vaitofuma vachitouya. Ndikarota chete ndichitochera mushonga, vanhu vaitofuma vachitouya. Zvaitoitika sezvazviri, ndo zvazviri nanhasi, ndo zvandingori. Right, muri yeZimbabwe apa mapanzwa. Gogo, tinoziva kuti chipo chamuinacho kana chichitanga kune kurwiswa kunoitwa nevapenyu. Madisadvantages amaisangana nawo kana muedzo amaisangana nawo ndehupi? Inini ndichikura handina kuziva kuti urwere hwandinahwo pana ari kundirwisa. Ndinganyepi? Aiwa, ndinganyepi. Handina kuziva kuti pana ari kundirwisa. Uye hwahusiri urwere hwokuti ndingatotaura kuti ndakaroiwa nekuti ndandisingazivi chinonzi kuroiwa. Handina chandaiziva. Asi zvandaiziva ndezvekuti zvandairota nezvandaisangana nazvo nanhasi ndo zvandinoziva izvozvo. Zvekuti kune varoi ndakatozozvizivawo, ndaakutoudzwawo mukukura kwandakaita. Asi kuti ndizive kuti ndairwiswa, pane vaindirwisa, kana kuti uine chipo chemudzimu unorwiswa, handina zvandaiziva inini. Kuti ndo chokwadi. Chandingangoziva chekuti ukange ndichirota saizvozvo ndogona kurota ndoenda padziva. Ndaenda padziva ipapo unogona kuzongoona kuti pamwe ndaina chida kugeza nesipo inonhuhwira. Sipo paine munhu aingoitora yosvedzera mumvura umu. Yasvedzera mumvura indototi ndoteera sipo yangu iyi. Pakunoiteera paya ndatoenda. Mukuinda ikoko pane munhu aingouya futi ondinyukura. Zvese ndinozviziva. But kutorwa kwamaitwa kuhope maenda kurwizi zvakamboitika here panyama?
panyama handisati ndasangana nazvo, asi kuti miedzi yekusangana nazvo mukana yacho yekuti zviitike iripo yakawandisa. Mungakwanise kutipawo? Mukana yekutoti zvitoitika izvozvo yakawandisa, asi kuti ndiri munhu wemhepo. Mweya wangu unonditaurira. Saka mweya wangu ukandipa warning yekuti zvirikuda kuitika panapa, hona icho, ndinokurumidza kutotambira kure nezvazvo. Asi mukana yakawandisa chaizvo kuti dai usiri mweya wechokwadi, shuwa dai ndakatotorwa ini. Nekuti nguva zhinji ini ndandiri munamati, nanhasi ndiri munamati. Saka ndikabuda panapa, inini madziva ese andopinda muno muZimbabwe munomu, handingopindi zvokudzwa nasahwira kana kupinda zvokunzi ndangofunga kuti ndofanira kuenda apa. Ini handidaro. Ini ndinoroteswa mushure menge ndakumbira buda. Ini ndinoroteswa mushure menge ndakumbirira. Ndikaona kuti padziva apa ndandichimboenda apa hapasisina kuyera. Ndinokumbira rimwe sango zvakare kuti ndivhurirwe rimwe risango. Saka mukukumbira kuya sango rinotovhurika saizvozvo. Kana richinge ravhurika, ndakutoenda kunoona ndiri ndega kuti pandaroteswa pacho pakamboita sei, zvakambomira sei, mutemo weurapi. Ini ndinotopinda mumvura macho. Ndapinda mumvura macho imomo, ndokumbira ndiri mumvura ndakagara pasi, ndakapfunya chisero. Saka ndichikumbira ndakagara pasi ndakapfunya chisero, ndiri mudziva kawo, pane zvinoitika. Saka zvinoitika izvozvo ndezvekuti unoita seuri kurota asi wakasvinura. Saka mukurota kuya unotoona kutoti izvozvi pane munhu asimuka apoyo. Pasi madziva aya, pasi pawo pane misha. Madziva haasi ese zvakare akadaro. Madziva aya akasiyana siyana. Madziva akasikwa achinzi akayera, ane njuzu mukati, asingapwi mvura. Ukaona dziva rokuti kana gore renzara, kana gore ripi munongosvikira rakazara, rakasvibira, rine zviyerwa zviri mukati maro pasi pemvura. Saka madziva akadaro haasi ekungopinda. Ngekutanga wakumbira kuyera iwe pache zvako. Wokumbira zvekumweya wako. Mweya wako wokuonesa chokwadi. Zvigere pauri iwe zvakutuma kuti usvike ipapo zvokuchengetedza. Wakutopinda mumvura. Saka izvozvo mukana yekutorwa yakawanda nekuti panozosimuka munhu. Iwe urutoti wakagara pamumvura umu. Asi unozoona kuti pasi apa pedziva apa panotori nedzimba dzakavakwa netsanga, dzatinoti tsaka, dzakapfirirwa netsanga, madhoo acho matsanga, asi mune vanhu varimo mukati memba imomo. Zvakare vanhu ivavo mune huku futi zvakare, asi unotoona zvakawanda zvichiitika ipapo. Saka muvhizheni iyoyo uchiona sekunge uri kurota, iwe wakagara wakasvinura, panouya munhu anenge achida kutondibata. Saka munhu iye paanosumuka kwaari kubva uko, ine ichitomuona. Akuda kusvika pandiri ndo pandosvetukira kunze kwedziva. Saka mukana iyo yakawandisa, ndasangana nazvo zvakawanda kwenguva refu. Asi tikazinge tabatanawo nevamwe, ndizingwa kungopuwa mawarning, asi mweya wangu unotonditaurira ndege. Right, Gogo, muyedzo wamunosangana nawo pamatare munguva yekurapa vanhu, muyedzo yakaita seipi? Chokwadi chiripo ndechekuti kuva murapi haisi nyore. Kunguva munhu anobatsira vanhu hazvina kuchipa, hazvina kureruka, zvinhu zvakaoma. Ibasa rinotakurwa nemutumwa akatumwa akanangana nekubatsira nyika. Kurapa vanhu vari vana veZimbabwe zvirikura kuti uri kutorapa nyika yacho iyo ndo vanhu vacho. Saka munyika mune zvakawanda zvinoitika, especially vanhu vanouya padare vaine miedzo vanowanda. Mungakwanise kutitaurira noti tonzwisisa kuti vazhinji vanouya vasingade kubatsirwa asi vachida kuedza masimba. Mungakwanise kupapatsanura ipapo? Zviripo zvokuti sekuti nyika yedu yazara varapi vakasiyana siyana mukati menyika yeZimbabwe.
varapava ini ndichikura uye mazira andinozviita indiri membe yezinata. Saka ndiri membe yezinata, matorero andakaita chitambi changu nemavheterwa andinoitwa pagore gore rega rega zvaro, nevarapi vataakuona munyika ino yeZimbabwe havataridzi kuti vane mapepa, havataridzi kuti vane ruzivo rweurapi, nekuda kwemiedzi yatozosangana nayo, nekuti vanhu vanotuma vanhu vavo, maajenda avo, vashandi vavo vanoshanda navo, vanongoyogara panze ipapapo, vomirirawo varapi vachauyawo pano, varapwi vanouyawo pano, vanova ndo vazukuru vacho vanenge vachiuya kumatare, vanovagarira panze voti ai matouya pano kuzobatsirwa, handi ndikupai nhamba dzekwakati, kuchitungwiza kuti kumabhuku kune vari kuvanobatsira, iye achingowo mutsetse habvi. Saka ane mukana miedzo iyoyo, miedzo yekuti munhu anobva kwaabva uko akananga ane banya rino kuzosvibisa matare epanapa, matare miedzo mukuru chaizvo iyoyo. Saka zvazokonzeresa kuti padare pave nesecurity nekuda kwemabasa evanhu vanenge vachiita uori hwakadaro. Tobva ipapo pane kupfeka kwavako mazuva ano kwevana vanhasi, kuzviregerera, nekuti kana ukaziva kuti uri kuenda kumatare, tinoziva kuti munhu unopfeka kamupfekero kane hunhu, kane tsika, zvine magariro edu mukati menyika yeZimbabwe, kungopfeka kunoremekedzwa. Saka unoona kuti munhu anouya akapfeka kadhirezi kaya, zvino akapfeka kadhirezi ikakwe kuti kana akakotama haakwanisi kana kutonhonga foni yake kana kunhonga handbag yake. Saka haana kusimira panapa mudare muno mandibvuma vanhu vakadaro. Kana akatouya akadaro kutovapa mazambia nemaepuroni kuti pfekai hamuna kupfeka, kuvadzidzisa hunhu. Kozoita vamwe vanotouya vakanangana nekutondida inini wacho. Izvozvo handitarisiri nekuti hakusi kubasa kwangu miedzo yese iyoyo. Kozoita vamwe vanotouya vakatarisira kudanana nasekuru vacho, uya uzongovhiringidza matara acho zvekutodaiwo sekuru vacho ivavo, ivo sekuru vacho vachitodawo. Uri kuzviona manje? Zvinhu zvinondivhiringidza pamuono yemhepo. Asi kana uri munhu akatakura matare echokwadi, mweya unoita matare iwoyo unofanira kurwawo ndiye uchiipedza. Asi ndiri kuti ndo zvapo mazuva ano, miedzo yakadaro, miedzo inouya kumatare. Kozoita vamwe vanouya kumatare zvokuti unoti dare renyu rinoita mari, munhu anotoziva kuti dare tataura kuti aiwa dare 20 chete epondo kana kuti 10. Iye pache zvake anouya aine pondo 5, obva atoita nharo ndotofanira kutopinda matare nekuti handibvi ndisina kupinda matare aya. Muzukuru unoona fodya inogadzirwa iyi, kwainotorwa nekuzoigadzira kwacho nekuzodii, zvinhu zvokuti mangwana fodya ikafuma yapera matare hapana. Saka tinenge taomesera nevamwe vana vakawanda vana vachida kubatsirwa. Miedzi yese iyoyi ukazoda kuongorora chaizvo unoona kuti aiwa abva futi kune mumwe murapi aine mari iyoyo isiri kukwana dare, nekuti haasi kuda dare iri, asi atotumwawo neumwe murapi kuti azovhiringidza matarapi iwo anaye. Zvinhu zviri kuitika chaizvo izvozvo. Asi ndikudayira kuti indakasimba zvangu pakufamba, handivhunduki chatikwatara. Hachatikwatara handivhunduki zvakare. Tumatare nyana twako mazuva ano twetumanjuzunjuzutu ndo turi kunyanya kuita mashura akadaro. Saka inini handitarisiri izvozvo, nekuti handina kuita zvekutengera mudzimu, handina kuromba, handina kurota ndiri zvandiri, asi ndakazvarwa ndakadaro nekuti mudzimu uri muropa. Saka mudzimu uri muropa, vanhu vangazame vangadii, nekuti kana ndikarwiswa nemunhu ari kuda kundirwisira mudzimu, mungave mudzinza rangu chairo chairo, anotora hawo kunze kwekutondiuraya. Pasina izvozvo chiri muropa rangu hachibve, nekuti chakauya chatoziva kuti chinofanira kugara pandiri. Saka hachibviswe nekuda kwesimba remuromo womunhu, kana kubviswa nekuda kwesimba remhiko dzemunhu, kunyepa. Urwere unotorwara, chinhu chese chinoramba panyika ino chinotofanira kutozunzwa
kana muti chaiye inozunzwa mashizha kana munhu chaiye bvuma kuzunzwa uye zvakare kana uine bhora bvuma kumakwa ya bvuma kumakwa indobvuma kumakwa manje indobvuma kumakwa uye bhora racho ndobvuma naro kuti ngatiritambei asi zvinozera kuti kana watadzawo kutamba watadzawo bhora rikanzi ragohwa gutsikana kuti radi ranwa ende kwaramwira ikoko gutsikana kuti ndokwaramwira nokuti inenge iri timu saka izvozvo chete zvongoti bhora kana uinaro bvuma kumakwa indobvuma kumakwa handirambi naro asi ndabvuma kumakwa kudaro ndichibata shuwa kuti matambiro andikuita bhora iri akamira sei nevatambi vandikutamba navo zvakamira sei pabhora ipapapa zvokuti at the end pera kwemutambo handifanira kunge ndisina bhora rangu handifanira kunge ndisina bhora rangu nokuti ini ndiri munhu wematare ndakaberekwa ndakadaro ndiri wechipikirwa ndiri mwana wezimbabwe ndinotaura chiri chokwadi uye ndiri svikiro ndinopoterwa nemhondoro yedzinza rekwangu mudzimu unorapa panapa mudzimu wedzinza kwete kuti zvekutengera kana zvekudii aiwa kwete saka izvozvo zvinondipa simba simba rinoita kuti rirambe riripo kuyera kwandinoita kuyeresa temberi yangu inini temberi yangu yakayera handingodyi zvese ndinodya zvandinoona kuti ndo zvinenge zvichidiwa nezvigere paropa rangu zvakare handisi munhu anoti nhasi apfimbwa pano mangwana apfimbwa pano izvozvo hazviko pachivanhu chedu zvachose ukaona kuti zvemisha zviri kuramba gara wega una chaunobva wakachengetedza temberi yevaridzi nekuti temberi yevaridzi inenge ine mudzimu uri kuva ndo unokuchengeta mukati mekurarama kwako saka izvozvo ini ndo zvinhu zvandonyanya kuchengetedza zvikuru zvinoita kuti matare aramba akasimba uye aramba ariko kusvika rini narini tipesane ndoda kupesana nematare aya nekufa kwangu inini nekufa kwangu uye ndichifa mudzimu wacho unofanira kunditaurira zvakare kuti mhosva yangu yandiri kurwarisirwa mhosva yangu yandiri kufira kana nguva yangu isati yakwana mudzimu unofanira kupikisa izvozvo kuti homwe irambe ichirarama ndo zvinhu zvandonyanya kukoshesa zvikuru chaizvo pamatare pano asi miedzo iyoyi ndo iri kubva yanyanya kuwanda miedzo inowanda zvokuti vamwe vanogona kuti yani makenduru usiku panapa ini pamupangu panapa handina mbavha inopinda panapa papinde mbavha saka nechikonzero chokuti kana uchinge wakarikumbira wokumbira iyo mhondoro yacho kuti rinda pano imi rindai ndimaridzo yematare inini haisi mhosva yangu kuva mupoterwa haisi mhosva saka ndikange ndiri mupoterwa haisi mhosva ende ndibvumirewo kunotamba zvinoita dzimwe pwere nekuti ndiri munhu wenyama handisi spiriti asi mweya ugere mandiri kana nguva yawo yakwana yekuita basa unondibvumira kuti homwe yangu ibve kwairi ikoko ikuzoita basa ravo asi pano unozoona paine makenduru pamusiwo unozoona vanhu vangodi vachishereketa kuedza kuba mapowers masimba ndovana vachida kuedza kuba ipapo ndachida kubvunza gogo sorry mudzimu unobika mudzimu haubike asi masimba ndo avanotora zvakafanana nekuti inini semunhu anopoterwa handifaniri kurota ndichisangana nemurume wokuhope ndichiita bonde nemurume wokuhope hazvikwe zvinhu zvakadaro pachivanhu chedu semunhu anopoterwa semupoterwe sesvikiro ukatoona zvaakudaro kurati masimba pana ari kuba masimba masimba pana ari kuedza ane miedzo iri kuvavarira homwe kuti iri kuvavarira chigere pahomwe ipapo wailisi zvinoitwa nevanhu vanenge vachiziva kuti ndoirei vari kuziva madetemberwo emutupo wedzinza rangu ndo vanokwanisa kupinda nenzira iyoyo b kuti vanhu zvavo vazukuru aiwa havangazivi kuti izvozvi kana ndikakuti ndinoyera shumba ungazvirambe here nekuti hauzivi kuti ndinoyerei saka uchadayira zvandataura asi ndichiziva kuti indoyera gumbo saka zvinonetsa kune vanodetemba kune vandisina kuzvarwa navo kana kuti vesiri vekudzinza rekwangu kuti mudzimu yangu ingodayirira zvese uye inogodayirira zvese sei nekuti payakagara pandiri haina mbodayirira zvese dei yakadayirira zvese dei mudzimu wacho uchiti nhasi uri pano mangwana uri pano uchigara uchichinjasa mhuri asi unongogara pamwe chete ipapo sekuziva kwatinozviita pachivanhu chedu saka kuva munhu anorapa haisi nyore nekuti unotsikwa nevanhu vakasiyana-siyana nevane masimba akasiyana-siyana nevane kuedza futi zvakare saka iwe kana uri munhu wematare wakatumwa zvechokwadi unofanira kumira panzvimbo indakamira panzvimbo ndakamira panzvimbo zviome zvirwadze zvityise zvidini ndimire panzvimbo zvechokwadi miedzo imwe inotoya nekuvana chaiko zvekutoyasorati mwana anogona kusangana nemiedzo zvekuti homwe yacho inobva yapererwa kana kuti iwo homwe yacho unogona kurwara zvekuona kuti vana vapererwa pano kana kuti unonyasoona kuti vana zvasangana nemwana zvandipedza mafuta zvinonetesa matare asi ndinongoramba ndakamira ipapo
sekutumwa kwandakaita, zvichioma, zvichirwadza, zvichichemedza, zvichisekesa. Asi mazuva ese atofanira kugara tichingofara mumusi unosuwa, asi tofanira kusarudza zvinondisuwisa nezvisingandisuwise. Zvimwe zvinokufuta usingafungidziri, asi unofanira kuzviramba mumwoyo mako kuti aizvikwete nekuti hazvisi zvedzinza rangu. Ndachida kubvunza gogo, vazhinji vatinoona vamwe vanopoterwa vanozviti vanopoterwa, akapoterwa dzimwe nguva abude mumba haadye chikafu. Imimi pane zvinoitika weri kwamuri zvekuti zvamunoita panyama hamukwanisi kuzviita nguva yekupoterwa? Inini manje zvazvinoita handidi kunyepera. Inini handina mhiko. Handina mhiko dzepadare. Handikuona semagariro akaita mwana uyu. Ausa kutongobvura dhoo irori otopindawo munombanya otozvigarirawo. Kana achitora fodya yake ototora fodya yake otozviputira. Kana achitsvaira muno, kana achikorobha, kana achipfeka mushonga, kana achiita sei, akutoita. Banya rino iri harina mhiko. Rakauya nekutumwa kuti tive pano patitori panapa. Zvakatouya nekutoroteswa kunzi izvozvi mafanira kukumbirira kuti mukwanise kuwana nzvimbo yakasungunuka yamunoitira matare evana veZimbabwe pasina kumanikidzwa, pasina kuomeserwa, pasina kumbunyikidzwa. Saka dare rino harina mhiko. Ini ndine zvandinodya. Ini ndinofanira kuziva zvandinodya nezvandisingadyi. Kwete zvokuti kana ndikanzi ndapoterwa, kana mudzimu ndakatobudirwa, ko mudzimu unodya here? Handiya mhepo. Ya mhepo, saka haudyi. Mudzimu ukange wapotera pamunhu une nguva yaunoshanda basa rawo. Kana waenda kusutswa kunoita vanhu. Munhu akasutswa zviri kuti pane zvayera, pane zvatyisa, pane zvakanutsa mudzimu, unoyongoti gogara pamunhu. Matara anosiyana dzimwe n'anga. Remember kuti n'anga nesvikiro pane musiyano wakakura zvikuru kwazvo. Papadzanuri pane musiyano yakakura zvikuru. Saka pamubvunzo wandibvunza, ini ndakanangana neni ndakazvimirira sekuti ndiri svikiro. Handisati ndasangana nezvinhu zvakadaro, asi kuti kana ndikazvinyima kudya ndichitoziva kuti ndiri kuzvinyimira chii, ndiri kutsanyirei, chii chandiri kuzvinyimira kudya ichi. Ndiine dare randinaro nemudzimu yangu. Kudya hakuudzwi munhu kuti nhasi handisi kudya, zviri kwauri iwe nemudzimu yako kuti zveshe hausi kudya. Musiyano uri pakati pen'anga nesvikiro. N'anga dzinorova zvitanda, bhagwe, njere. Ona kamwe kaenda uko, kamwe kaenda uko. Akata dzacho kamwe kamhara uko, kamwe kamhara uko. Ina handizvizii manje kuti kana kamhara uko akurevei, kana dzapaurana kudai dzakurevei. Ndo n'anga idzi. Zvakare n'anga varipo vanoita akata, varipo vasingaiti akata, vanongoziva makwenzi zvokuti ukamubvunza kuti ndiri kurwara negumbo sekuru, vanotokudza kuti aiwa riri kurwadza sei, wotsanangura wega. Mukutsanangura kwauri kuita ikoko vakutoziva kuti chikandwa kana kuti mupotso, akutongotora mushonga wake nereza wakutotemerwa, iwe ngoona wapora. Zvino ini panapa handida kutanga ndakuvheneka. Handirapi munhu wandisina kuvheneka. Nekuti ndikarapa munhu wasina kuvheneka, it's very illegal pachirungu. Chikonzero anogona kuzondipomera mhosva. Anodzoka akundinenera mhosva yandisina kupara. Saka zvakanaka kuti matare esvikiro utange wabvunzira kusvikiro racho, mowirirana kubva ikoko. Kurapwa zvezvakare hakumanikidzwi munhu. Matare, munhu akada kubvunzira matare anenge abvunzira aida kuziva nzira dzaari kufamba nadzo, nekuri kubva mamhepo kana urwere, kana kwabva madzudzo, zviri kubva kupi zviri kuenda kupi, uye zvingafambiswe sei. Tinovhunza mweya. Mudzimu iwoyo unenge uchivhunzwa saizvozvo unofanira kutsanangura zviri kuenderana nemazira anoita uyu zvaita kuti asvike pano. Tichiwirirana pakufamba pamhepo kudaro, iye ndiye anozova nemubvunzo. Saka ndochiita sei sezvo maona dambudziko rangu? Wafunga kubatsirwa here? Anofanira kuudza mudzimu wacho. Wongu ndafunga kubatsirwa, akutanga kutobatsirwa kubva ipapo. Kubatsirwa kumanikidzwa munhu kumatare nekuti imhosva. Munhu akauya achikumbira matare ngakumanikidza kumubatsira. Kana sezvokuti izvozvizvi matare unonzwa kuti matare akuita 300, matare akuita 500 zviri kuita vamwe. Hakuna matare echokwadi emuno muZimbabwe anoita 300. Hakuna matare emuno muZimbabwe anoita 500 US. Hakuna matare emuno muZimbabwe kuti munhu anorapwa zve1500 kana 4000. Hakuna matare akadaro kubira vanhu. Kubira vanhu vaZimbabwe. Mudzimu yakauya netsitsi, mudzimu yakauya kuzonunura, mudzimu yakauya kuzovhumba mira. Mudzimu iyi yakauya kuzovhumbamira vana veZimbabwe. Saka kana yakuya nekutema, kutora demo chitema vana, kutaura kuti mangwana mwana iye anodzoka iri pauri papo, haachadzoki. Ndo iyo midzimu iyoyo ndo midzimu yekutengerera zvikwambo manje. Nekuti chikwambo hachina tsitsi. Chikwambo hachina tsitsi.
zvaungofanira kurapa nengozi. Ngozi haina tsitsi nekuti anenge ari mutorwa, chikwamba hachina tsitsi nekuti mishonga yemutorwa inenge yatoya musiri mayo. Saka anenge achitotemera zvirango zvokunoripira kwaatora mishonga yeye. Ndiwo vazhinji vamuri kuona vari kudhurisa kudai. Saka indiri svikiro mani ndorapa nemudzimai, handiite zvese izvozvo zvakatosiyana. Muri yeZimbabwe madzidza zvakawanda kubva kuna Gogo Mavhu, asi mubvunzo wandinawo wekupedzisira Gogo ndewekuti tine hama dzakaita sedziri kuGokwe kure seikoko, dzinobatsirika sei? Vamwe vanogona kuti takasvika kuno kutozoshaya pekurara, hatisida kubatsirwa pafoni, munopa here pekurara Gogo? Ya, pamutemo ukatarisa chitambi changu icho chine mutemo yakanyorwa ipapo inondisungisa nemapurisa eZinatha, inondisungisa nemutemo webumbiro reZinatha. Pamutemo wedu afamba apota pachivanhu chedu, unogona kuuya nguva iripo wosvika pano pane vanhu vakawandisa, uchatorara panapa pachipatara pandigere panapa. Chitori chipatara chechivanhu chakamirira vana veZimbabwe, pavanosvikira, pavanorapirwa, pavanogezerwa, pavanoporera. Asi pari pachipatara saizvozvo tine mazuva ekuti munhu afanira kuita svondo rese ari pano, nechikonzero chekuti munhu anozoita svondo rese ari pano kunobviwa kwakasiyana, tsika nemagariro dzinokudzwa vanhu dzakasiyana. Saka unozoona kuti mumwe munhu anopedzisira akuita hunhu hwokumwa brunglin yake ari panapa, akumwa madrugs ake ari panapa, akuputa mbanji dzake ari panapa, zvaakukonzeresa mitauro kuti akuzovhura muromo yekukonzeresa hondo mumaraini matigeri, zvinondibvisa chimiro, zvinondisvibisa imeji yangu. Saka izvozvo tinoti isu munhu kana afambira zvaafambira akarapwa, ngaasimuka adzokere kwaabva. Kune vazukuru vanobva kunze kwenyika, vanobva kure, ivavo ndokuti kana Gogo handina mari yacho yekuenda kuhotera, muHarare handina kana hama yandinoziva, kuZimbabwe chaiko hama dzangu dzese dziri kuno kuUK, dziri kuAmerica, kuCanada kana Australia. Naizvozvo vanotaura kuti ndichitosvika pamuri ndatosvika pamba paamai vangu nababa vangu. Saka nditambireiwo. Pane kutaurirana kwaona kuti rurimi urwu nderwemwana ari kubva kuvanhu, uye chaari kufambira mwana atambudzika. Saka naizvozvo ndinovagamuchira nemufaro marumu ava aripo pano. Ndinovachengetedza nokuti toita kutovapa rumu yake womupa maki yake, kuitira kuti akwanise kuchengetedza propati yake yauya nayo, pasazove nekuti ndabirwa ndadini. Zvakare ivo vazukuru ava vakasiyana siyana, vamwe vanenge vachitofambira kuzongoba, vamwe vari kungofambira kuzoba, vamwe vari kufambira kuzongotora varume vanhu saizvozvo, vamwe vari kufambira kuzongopfimbwa padare ipapo. Saka zvakawanda zvinoitika stereki pamatara. Saka wachengeta vazukuru ava vakasiyana siyana kwavari kubva, zvinopedzisira zvasumudza mitauro inoita kuti matara amire kufamba zvakanaka. Saka izvozvo tinozviita chiti kana ukangoona kuti mhepo yacho ikangoonera kuti ndo mamirira zvakaita, inoparadza musasa, inoparadza musasa yega. Saka nekuti izvozvizvi munhu akabva kuGokwe akauya pano, chokwadi chaizvo ane kodzero yekurara, ane kodzero yekugeza, ane kodzero yekumwa, ane kodzero yekufara sei, nekuti pese pamba wauya kuchipatara une kodzero yakadaro. Asi tine patinogumira, ndichitya mutemo uri pachitambi changu, nekuti handizodi kungofuma ndakatorwa chitambi zvandisingazivi kuti zvafamba sei, nekuda kuti ndinatyora mutemo. Vazukuru vanouya kunyanya panapa handidi kunyepera, vazukuru vanonyanya kuuya panapa vazukuru vanobva kunze kwenyika, vazukuru vanobva kunze kwenyika ndo vanonyanya kunyanya kuuya panapa. Saka vazukuru ivavo inini kana vazukuru vachiuya panapa havasi vangu, vazukuru vemudzimu, vazukuru vemudzimu. Mudzimu unobuda panapa ndiwo unenge wakoka vanhu ivavo. Ivo vanhu vacho vanenge vafemerana nemhepo iyoyo, kureva kuti midzimu inenge yawirirana pakufamba. Saka kana vachinge vasvika panapa saizvozvo ndovatambira nemaoko mairi, nekuti vana vanenge vabva kure. Haisi nyore kuti munhu akwira ndege yake, ndege inodhura kukwira, munhu kutravhela kunodhura. Otravhela osvika panapa ndomubata nekuseri kweruoko, ndendatadzira Mwari, ndendatadzira vadzimu vangu. Zvakare nechitasira kuti achienda kupi, nekuti iye anenge atotsanangura chimiro chenhau asati atosvika panapa. Indochiziva chimiro chiya, ndozotanga kuchipanduka asvika panapa. Izvozvo zvinhu zvakaipa kuvarapi. Asi ini ndakatozvimirira pekugara paripo, ndopese parutongoona ziadhiresi iro nemba iri papa, ndopese ipapo. Saka zvekuti ndinozotarisira kuti muzukuru asvika pano achazviwachira, achazvibikira, achazviita sei, pamwe ari kutorwara haana chaari kukwanisa kuita. Panapa nditori nevana vangu vakamirira kutambira vaenzi vavo, vanochinge vachivabikira, vachitsvaira chivanze, vachivaisira mvura. Vanhu kunotori handitofunga matoona machinde epadare.
machinde padare ana sekuru mhofu varidzive matare anaya vanenge vachibika vanhu mugati vachibika vachivageza tichipinda mumasango tichipinda mumadziva tichienda kupi tine takachengetedza vazukuru kusvika vabva pano murufaro kusvika vabva pano vachifara vachisekerera zvaafambira maresults akaisangana nazvo ndo vazukuru vanyanya kufambira vazukuru velocal varipo vanozvinzwa jinja chairo chairo kunyazoona kuti aiwa vari kuzvinzwa kwavanoita ndiko kuti anouya saizvozvizvo kuti anogona kungofona pafoni kuti ini ambuya handisoda kusvika ipapo bhozi ini handisoda kusvikana nevanhu saka ndinoda kukumbira matare asi matare anoda kuapindira kupi ndiri kuno kwandiri kuno kuimuri kwamuriko zvinoitika here wangu zvinotoitika izvozvo matare unotoapinda asi tinotarisa kuti masvikira akaita mhepo iyi yakava nemusandu yakava nekusarudza kuti aiwa imi vazukuru vari local ko munogodirei kuti mukumbire matare muri muno wawakumbirira pamhepo iwe uri muno muzimbabwe muno muzimbabwe munomu kubva paglenorapa wokumbira matare woti ndira kuitira pafoni ipapo iwe uri muno kutsvinya ikoko kutsvinya kudadira midzimu yenyu inofanira kunge ichikuchengetedzai saka midzimu yakauya kuzobatsira vana vari kunze kwenyika kunyanya kana pari pafoni chokwadi chazvo matare ndinoti aita chaizvo sikunesikati handimiri pari pafoni asi kana uri local zvakanaka kuti usumudze tsoka dzako kuti ukwanise kuzokumbira matare uchikumbira uchiona ndokumbirawo ndiro wakuitirwa matare ako nzira dzako dzakuzaruka zvauri kuchemera wakutanga kutozvinzwa iwe uchidayira hongu kwete panapa hauvhunzwi kuti nhai mafambire ika kuti matare akadi aiwa chinombonzi matare chii chinonzi kuvhenekerwa chii chinonzi kuonerwa kura kuti iwe unongosvika wokumbira ndiro yako ndokumbirawo matare wagumira papi wagumira ipapo wakumbira matare ako zvakutora kuti mudzimu ndo wakusvika wakukutsanangurira zvawafambira nezviri kunetsa nezviri kurwadza nezvaunoda kuti unge uchibatsirwa nezvazvo nekwazvakabva nekwazviri kuenda mudzimu ndo unofanira kuonera saka panapa unongodayira kuti hongu zvaunoziva kwete zvausingazivi izvi zvinobatsira kuti kana munhu akazenge afamba akabva panapa akazonopota akaenda kuseruka akanofurirwa kuti mabatsirwo waitwa asiwo mudzimu haugoni kuona hauona haudii tinoti aiwa chidzoka inewe ukama hwacho tichange futi matare patsva tochinzwa kuti isusu mapindiro akaita mumatare une here zvawakaramba kana kuti une zvawakabvuma zvese kana wakabvuma zvese why today wazodzoka kuti iwe aiwa zvandakaitirwa zvisizvo pakureva kuti panenge paine miedzo yekutumana ikoko kwatokonzeresa mashura padare saka izvozvo tinoti mudzimu wacho ngausviki uite zvawakaita musi wekutanga wakakumbira matare tochitangira ipapo hama dzako dzichinzwa pobuda chokwadi tochenesana saka ndati miedzo inowanda padare uye kana uri murapi miedzo inotokuwandira asi inoda kuti usimbe uzive zvauri kuita kuti kana uri murapi wechokwadi miedzo ichiuya mhepo yako ngaione zvese zviri kuitika kubva kumabvezuva chamhembe maodzanyemba madokero nekumabvezuva uchitarisa zvekuti vanhu vasvika panapava vasvika vaine chinangwa chekubatsira kuti mweya unofanira kutondionesa izvozvo handifanira kunge ndichizosangana nemasurprise mweya wangu unofanira kundionesa mweya wangu uchinzvera uchiona kuti ava mai ava mawiri avateta panapa havana kuinga matare ava chavafambira ndechichi icho chacho chavafambira ichocho ndo pandomira pachiri manje kuti pavachanosvika pachiri papo hondo yatotanga hondo yacho inenge yakutotanga nokuti haungobvi kwawabva uya uzosvibisa matare pano izvozvo zvinhu zvakashata nekuti midzimu inofanira kutorwa hondo midzimu inofanira kurwa hondo mashava anofanira kurwa hondo kupikisana nerima rinenge rauya nemazukuru ava nyaya ihombe yekuti vanhu kana vachinge vauya kuzobatsirwa haisi nyaya yekuti ndoda mari dai nchida mari kutaura chokwadika dai samhoresi vanhu ndo chokwadi chaicho dai mudzimu uyu uchida mari chaizvo dai samhoresi vanhu ndo chokwadi asi inini handina basa nazvo handina basa nemari nekuti handina zera nayo naizvozvo vazukuru vepano vanongonzi mbudzi 2 mbudzi 3 kana chitori mhepo yengozi chaiyo kana zvatozvezvikwambo mombe zvichienda zvakadaro zvichienderana nokuti chikwambo chacho chinoda kumboitwa nezveichi chinoda kuitika ipapo asi mbudzi 2 kureva kuti munhu anogona kubatsirwa achitopedzerwa matare ake ese ne$75 $75 yes munhu anotobatsirwa akatopedzerwa zvese akatosunungurwa pamatambudziko ake ese anga aitambura nawo zvichienderana nenhano dzendima dzematare ako kuti akarema sei auri kubatsirwa nezvazvo ukaona zvarema wakutochema nemudzimu iwoyo munhu unogona kunzi aiwa parudiwa 350 kana kuti parudiwa mombe nyati pano sekuru panapa havadi mari vanoda nyati vanoda mbudzi vanoda zvinochema saka vakati vanoda zvinochema kunotangira pahuku chaipo pambudzi kuenda panyati vaguma ukaona dare rako rasvika panyati dare rakarema asi once in a while
zvinoitika apo nepapo, not every day. Zvokutoti vazhinji vanotorapwa nema$50 chaiwo, otopedzerwa zvese. Matare acho $20, kana ari ekunze $50, kana ari ekunze kuSouth Africa $30. Zvokutoti ivo vazukuru vacho vanotozviziva kuti mbuya mavhu handina mwoyo wakaoma nekuti handina zera nematare aya, handina zera nawo. Nditoriwo munhu wenyama, utoti kana ndikazorwarawo ndotopotera kumasauro ndida kunobatsirwa. Asi handitarisiri kuti dare rino mafambiro arinoita nawo ndo mafambiro anoita mamatare. Midzimu inosiyana, asi ini mudzimu wepano une tsitsi nevana veZimbabwe. Ndosaka mudzimu uyu wakamira. Ndosaka muchitoona izvozvizvi ndine nguva yandodzidzisa vana veZimbabwe. Makatotarisa mapeji angu kuYouTube kana kutarisa kuna Sly Media, munotoona kuti nguva zhinji neidzidzisa vana veZimbabwe. Nguva zhinji neichopa dzidziso kuti pepukai ukaona wakumbira dare rinoita $500. Zviri kurati dare iroro rine utsotsi. Matare evana veZimbabwe, imudzimu wemuZimbabwe unoita $500. Maomesere emwoyo kudaro muri kuda kunyatsopambara kusvika papi zvokuomesera vana veZimbabwe vari kuiwana kuti mabasa ari kunetsa, upenyu huri kurema, hapana chakamboreruka, zvakaomera munhu wese. Saka kana uchiti $500 anoiwana kupi mariyo? Maybe kushanda kwaanoita kutambira $200, saka achaiwana kupi kuti kwani $500? Wangu kune mbinga dziriko, asi ndiri kuti umbinga huchapera kana iri mari yevadzimu yechokwadi. Shandisei nenzira dzakanaka dzinoita kuti midzimu yako irambe ichikushavira, vasave vanozonogonya kana kuzokuvharira masango. Saka izvi zvimwe zvacho unenge uchionesa vana veZimbabwe kuti vaone chokwadi chakanakira chokwadi, vasvinure maziso avo, vaone kwavari kubva nekwavari kuenda. Ndo matare echokwadi. Chandaramba inini ndechemiedzo chevakadzi vanouya vakanangana nemiedzo panapa. Izvo ndo zvandaramba. Ndo zvandatoramba zvokuti kana ukanyatsoona kuti iwewe wabvako inini handina matare ecompetition, nekuti pakauya mudzimu hana kuuya kuzoita competition nemwe mudzimu. Asi kuti iyo mudzimu inozivana. Kana uine dzimu rechokwadi unofanira kuziva kuti iri uyu munhu anopoterwa, uye vapoterwa vakagara pamusha vaziva kuti uyu mupoterwa nyangu dai musina kuudzana, asi chiri mauri chinotaura neuyu, chiri mauri chichitaurwa neuyu, zvokuti midzimu inonzwanana. Saka zva zvokuti miedzo inobva yauya yobva yandikurira, ini ndozopedzera ndapanguva yakaoma ndakupinda munjodzi nekuda kwemuzukuru wauya ne$50 kana $200. Ndochipindira miedzo yakadaro nekuda kwemari iyo handina zera nemari, chandisingadi mari. Asi kuzoti ini ndizopinzwa pahondo manje, hondo idzodzo ndo dzandiri kuti inini vazukuru kana muchiya kumatare kwaGogo Mavhu ndinokumbirawo kuti tive vanhu vakabva kuvanhu vane tsika nemagariro edu isusu sevanhu vatema, wasingandibvisi pamiedzo, wasingandibvisi pana Mwari, wasingandibvisi pakuyera kwangu, wasingandibvisi pamitauro kuti vazonzwa kuti mbuya Mavhu vanenge vanochenama, vanenge vanotaurisa, vanopopota. Kana kuti mudzimu wacho ukazobuda ukazokutanga kukandira mapfumo, hauchazokwanisi kuvhika nekuti hakuna munhu anogona kurwa nemapfupa. Ipapa nepakunetsa nekuti ndine chitambi. Mudzimu ukauya ukazokubaya nebvumo, hauna kwaunonoripota nechikonzo chokuti ndine chitambi. Zvine zvakutariswa distance kuti wabva kupi iwewe uchizoita miedzi iyoyeyo. Saka unogona kusara uine mhosva uri iwewe. Asi inini handisati ndamboita izvozvo. Ndinotakura kuyera kumatare, ndozvibata, ndozvininipisa, ndozvirereka, ndotarisa kuri kubva mhepo nekwairi kuenda ikoko. Ndotokwanisa kutozvidzora zviya zvokutoti unogona kutoziva kuti chokwadi chiri kutoitika paizvozvizvi ndechakati. Asi I just keep quiet. Kunyarara kwandeita kungorespektawo miedzo inenge watosvika kuti kana wauya usina kupfeka unogona kungopfekawo hembe wega. Ndo kazhinji ndo maitiro andinoita. Zvakare panapa vazukuru vazhinji matare panapa anonyanya kushandisa fodya stereki nokuti ndo zvinodiwa nemhondoro yepanapa. Anoshandisa fodya. Saka vana vazhinji vajaira fodya dzisina simba, fodya dzisina mazita, inongonzi ndeye matare, dzimwe dzine maasidhi emabhatiri, dzimwe ameno magadzirwa adziri kuitwa. Saka panapa panoputwa chikwarimba nekapadza, dande, Mozambiki nemutoko. Zvambwa zvinozanganiswa chiita chinhu 1, chaita chinhu 1 inenge ichipisa fodya iyo iya ndikutoputa iyi. Yekuti kana ukaiputa usina kuijaira unoteuka ziya kunge wadirwa mvura. Ugofenda mumwe anogona kutongofenda kuti maiwe ndakupera simba ndidirewo mvura, ndipewo mvura yekumwa. Wangoiputa chete fodya zvitori noma zvisangana chii, hapaitwe zvebhararo, hapaitwe zvebakatwa, hapaitwe zvechii. Pandiwa zvezambara, dzvovera matondo. Inonzi dzvovera matondo. Kana takuti dzvovera matondo razambara, kune vanoziva zambara pachivanhu chedu, kuda kuti uri kutomwa fodya direct. Kana uri kutoimwa direct zvichienderana nedambudziko riri pauri ipapo. Saka fodya inogona kutokurira zvokuti munhu akugona kubatwa neconfusion yekudhakwa nebute. Ndosaka muri kuona kuCanada vanoti ifodya havaidi kuiona ichitumirwa, vanoti idrug. So kuAustralia futi vanoita the same. KuDubai futi vanoti fodya iyoyi idrug. Mavhenekera vakaita vakaona uri drug zviri kwavari nekuti vanoti idrug chairo. But kuno ndo
mutombo wedu watinoshanda nawo nokuti fodya mushonga nekuti inorapa utori mushonga unosunungura zvakawanda usati watombopuwa gwenzi chairo makwenzi edu atocherai. Saka ukaona wakupuwa makwenzi uchipuwa zvimwe zvikada zvakatoreruka asi ukaona wachipuwa zambara zakuti zvigere paropa rako zvakaomarara zvine simba zvoda kuti papatsanurwe nejoera matondo. Joera matondo zvoda kuti pari kunosumudzwa dutu remhepo dzese dzakaipa nedzakanaka asi panozoda chisefo chinosefa pachisara dzakanaka dzakaipa jinda nematondo dzimwe china nemadziva. Ndo mamiriro azvakaita padare panapa. Right, muri yeZimbabwe tadzidza zvakawanda kubva kuna Gogo Mavhu. Vachada kubata Gogo Mavhu, vachada kubatsirwa naGogo Mavhu. Namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen ipapa dzakanzi Gogo Mavhu dziri 2 idzodzo. Vabatei ipapo even paWhatsApp chero kufona. Gogo, mashoko ekupedzisira tichibhabhaisa edu muri yeZimbabwe ndeekutichi. Mashoko angu andiri kusira vana veZimbabwe ndeyekuti kana ukaona uri muvhimi wana nguva yaunobikira muvhimi wako doro yekumutenda nemabasa ari kukuitira. Ukaona uri uine uchinzi une mushavi wana nguva nemushavi iyeye umuitire zvaanoda kuti aramba achifamba newe, musapesane musarambane nemushavi wako. Kana ukaona uchinzi une mhondoro yedzinza zama nepaunogona napo kuti ukwanise kuitira mhondoro yeyo zvainoda kuti musapesane pakufamba. Nekuti kupesana nemudzimu yako ndo zvinokupai maronda, ndo zvinokupai kubayiwa masango, ndo zvinokupai kuti mabasa apere. Zvakare tinofana kunge tichitenda kwazviri kubva, tichiisa maoko kwazviri kubva. Nekuti tikasaisa maoko uye tichiremekedza kuri kubva zviri kukuchengetedza izvozvo nezvinokurinda sikunesikati tinenge tashora matare. Saka zvakanaka zvikuru kuti uzive kuti chigere paropa rako chimbori chii, chinokuchengetedza chii. Hongu havasi vese vanobudirwa asi midzimu yako unenge uinayo, ndosaka vanhu vakabvuma kuera mutupo. Saka kana ukango uchirarama chete uine mutupo waunoera ziva kuti uchengetedzwa nemidzimu yako. Midzimu yako iyoyo iremekedze. Hauzokwanisi kuya uchiremekedza midzimu yangu ini pano iwe usiri kuremekedza ikwako, hazvigoni. Tinotangira kwako uchiuya pano. Saka tine tichiremekedza, remekedzai zvigere paropa renyu, chengetedzai midzimu yenyu zvakanaka. Uye midzimu iriko zvokunzi hanzi mudzimu ndiSatani kana kuti mudzimu mwe yetsvina. Izvozvo zviri kuitwa nevanhu vakakolonizwa. Macolonization ariko akacoloniza vanhu veZimbabwe kuti vakwanise kufamba kabatira bhaibheri mumaoko. Kana asati avhura bhaibheri haana chekutaura. Iwe munhu wechivanhu kana uchiziva chivanhu unongotaura zvisina kana bhaibheri mukati. Saka kana ukanzi mudzimu mai vangu vandizvaraini nekuti vazofa wamweyo yetsvina, baba vangu vandizvaraini kana vazofa wamweyo yetsvina nekuti yaspiriti. Kuye Jesu wacho zvaakafa akamuka hausi mweyo yetsvina here kune vanamati. Izvozvo zvinhu zviri kundirwadza nekuti isusu ngatichengetedzei tsika dzedu dzevana veZimbabwe yakanyorwa padombo. Mitemo ine 10 yevana veZimbabwe yakanyorwa padombo muno muZimbabwe. Saka tikatarisa mitemo ine 10 iyoyo ine zvainotidzidzisa kuti isu vana veZimbabwe tirambe takabatira pamupendero wechivanhu chedu. Tega kuti ndikaenda kuBotswana ndatova mutswana, ndikaenda kuSouth Africa ndatova muSouth African, ndatova muZulu, ndikaenda kuAmerica ndatova muAmerican, kana kuti ndikaenda kuAustralia zvichingodaro. Vana veZimbabwe vane nhodzera dzisina kana kumboonekwa nani, vane kukopera zvinhu zvenyika dzakasiyana siyana wachirasa tsika dzavo. Izvo zvinhu zviri kundirwadza kuti ko kana taenda kuBotswana kunoshava waendeswa nemashava ako kunoshavira ikoko, asi karemekedza chakusimudza pano nekuti chakatanga ndo chakatanga kuchenjera chakakuzokuisa ikoko kuti akuchirambirei. Izvozvo zviri kupa kuti vana veZimbabwe vafe vamapenzi. Ndosaka uri kuona iko nezvana vazhinji vakumwa tudoro tusingafanirwi kumwa nevanhu, vakumwa madrugs, vakuita kufemba mapambaya kuti ndidhakwe. Izvozvo nemaglobhu nemachii zvakonzeresa kuti kuve nevana vakawanda vakurasa njere, vakutopenga, vakurova vabereki, vakuuraya vabereki, vakukanganisa nekuputa mbanje dzisina kana muganhu. Mbanje toza dzichiputwa nevanhu vanobudirwa. Mudzimu wacho kana uchinge wauya ndo wakuputa chii? Mbanje. Kana watongoenda zvakare once in a while mudzimu wacho kuputa mbanje pamwe autoputi every day. Asi vana vamazuva vakuputa mbanje kupfuura mudzimu yacho yeZimbabwe, zvokuti ndo zvakonzeresa kuti vaite mapenzi. Hakuna kambani inotora munhu anodhakwa nemadrugs, hakuna kambani inotora. Saka mabasa achanetsa asi wakadzidza, nekuti zvinodhaka zvawatora zvakukanganisa
kushandisa njere dzako uye kumba kwaunogara unenge usina nzvimbo nokuti vabereki vacho vanga kuchengeta zvongotoseura ndingakudii hapana zvangaita asi inenge yamombe ishanga saka vana vazhinji varasa unhu nemutemo netsika nemagariro edu kuburikidza nezvinamato zvazara muno muzimbabwe nekuda kwemutemo wedzimwe kuti aiwa munhu nemunhu ngaatende kune zvaanofarira naizvozvo vanhu vakutenda kune zvavanofarira asi machechi acho anyaya kuwanda achikanganisa vana vezimbabwe patsika nemagariro edu sevanhu vatema kunamata kwabvira kare chivanhu chedu chakabvira kare chivanhu ndo chakatanga chinama chako asi vanhu izvozvo vakuti afanike chivanhu chakatozouya vanamati vatoko kuva kuti pari kupesaniswa zvinhu ipapapa nevasori venhema vanotaura zvokunyepa vachiparidzira mharidzo kuvana vezimbabwe uyezve vaparidzi vacho zvendotovasira meseji yekuti kana muchiparidza shoko renyu regai kubatana nemhondoro dzezimbabwe nyika ino yakarwira nambuya neanda sekuru kagwi chena chaminuka naizvozvo vanhu ivavo vakarwira nyika inoyi vakanga vaine chinangwa newe neni kuti tive muno tive zvatiri izvozvi tive takasungunuka saka kana takuti isusu mbuya neanda vakashata kureva kuti tisu takatoshata nekuti takanga tisatsika nemagariro mararamiro avaita nemararamiro atiri kuita nhasi akasiyana bativo vakatorwira mapfupa akazara masango evana vezimbabwe vakarwira nyika inoyi vana vazhinji inherera vakashekirwa navabereki vavo nekuda kwehondo yakarwiwa panguva yekurwira nyika inoyi saka vanhu vakuramba manje vachivanhu chavo vachida vanhu vechikristu nekuti bhaibheri rakauya nemachena iri harisi redu isu vanhu vatema saka vanhu vakuda kuramba nyika yezimbabwe zimbabwe rine huchi nemukaka rinotyisa zimbabwe rakanaka vanhu vamwari zvine huchi nemukaka zvotaurwa napurezidendi kuti vana vezimbabwe vachengetedze chivanhu chedu isusu zimbabwe redu ndo rine zvese ndakambovhunwa mubvunzo nemumwe jenarisi akati naye mbuya sei musingaendi kunze kwenyika imimi kati ini kunze kwenyika ndachandounotora nekuti hasi mwana wokunze kwenyika ndiri mwana wezimbabwe ndichafira muno chagara muno zviome zvirwadza ndinge ndiri muno kuti zimbabwe rine upfumi asi kuti mabatiro atiri kuita chivanhu chedu ndari kuunza nzara ndo ari kuunza mupengo yekuti vana vedu vazofuma vakunopenga vasanzwi zvavari kuita nekuda kusakuremekedza mapfupa evanhu vakaenda kare vakarwira nyika inoyi ndo zvimwe zviri kukonzeresa kuti vana vezimbabwe vapengereke kuita mapenzi tinoremekedza neukuru hwedu izvo patakagara pano pane mapfupa ari pasi nekuti nyika ino yakavambwa kare patakagara pano pane mapfupa tinotanga taremekedza varidzi vedu uno toremekedza ivo vanotichengetedza toremekedza vakuru venyika kuitira kuti kwatiri kuenda tirambe tichienda tichitungamirirwa nemudzimu yedu inotungamirira yakatanga kare saka tikasadaro tiri kurasa hunhu ikoko ndokwauza kuti mwana anongedzere baba nechigunwe mwana anongedzere mai kuda mari akutorova mai kuda mari vana vakutoshaya hunhu vakutourayana izvozvo vanhu vakadaro chokwadi vemutemo ngavabata vanhu vachiendesa kujere nekuti vana vanenge varasa hunhu zvino vanoramirwa kujeri vachisakura vachirimira vamwe mabhanditi vachirimira chikafu zvitori nani right mhuri yezimbabwe tadzidza zvakawanda kubva kuna gogo mavhu much love.